gogo pirai zvakunetsa izvacho. Saka mwana wake ndio akapa mari kuti mukuwashandisira mari yemumbe yomwana. Akati zvakanaka itete yatiwo zvaunobvunza ndinonzwa mumbi wozonditaurirawo. Mwana waye akati zvakanaka. Takagara tofunga 2 weeks. Mwana waye ndobva azondifonera. Tete kunokaita kuti nguva musi wesvondo. Saka mwana wangu akanga achichengeta mari akaenda kubig Sunday kukatonga. Ndikati manje hazviite. Emiri yaenda kuchechi. Vaenda kusemende yamanheru. Kana uine mari tenga mombe iyoyo. Ini mangwana by 7 ndinenge ndosvika kwamurombedzi. Ndokupa mari yako. Akati tete ina ndina mari. Akati uyezve tete mombe haingachangumi nemari kutaundi. Ipai aba mudiki mari. So dai mari yanga iri kuna aba mudiki. Ndikadai ndafonera vatouya vatenga mombe. Toda kuenda pane nyanja. Tikarondedzera nyaya yacho yose tinotarambudzika. Manetseka papi? Handina kupiwa mombe iyoyo. Takatoenda takampa makapa mari. Hamuna kupiwa mombe nani? Nemuzukuru iyeyo. Aripi? Hanzi akatiza munokutonga hanzi hanchisimo muna kuSouth Africa. Saka mombe iye ndinoda kuti nditsanangure chakanaka. Apiwa mari ndafonera hanzvadzi yangu. Akabva uya akatora mari. Akabva azomupa mari. Akatora mari. Akapa hanzvadzi yangu kuti aendese mari kwaari. Ndobva hanzvadzi yangu ndamutini handisi kunzwa zvakanaka. Handimudi ndonofamba nechinhu. Chiuya iwe ndikupe mari. Ndobva hanzvadzi yangu auya. Ndobva ndamupa mari. Ndakamupa iri 300. Ndobva aenda nayo. Achisvika kwamurombedzi akasvika mubhisha memwana wake akamuona asipo. Akasiya ataura mukomana kuti unoti baba mudiki wadzoka kucheguru unoenda kupi kumusha. Mwana waye akasvika akamuudza. Iye ndobva aziva kuti vanopiwa mari naatete. Ndokubva afuma achifona. Aba mudiki uyai. Ndikutengeserei mombe ndine tsiri rangu randa kuti nditengese. Mari iye ndoda kuishandisa nhasi zvokukurumidza. Uye akati zvakanaka. Uye ndopa akauya. Ndokusvika ndobva pa mwana wake 300. Takataiwa mombe yangu ndeye 350. Takataiwa tete wako vakazvinzwa vanokupa 50 yako. Akati zvakanaka. Saka nini aba mudiki chifonera yatete. Kuti Saturday vauye ivoyo waiva musi wechina. Saturday vauye. Tivarayiridze mombe yako. Ndinogadzokera pekuti nyaya yacho zvakakonzera nezvakadina zviripo. Zvakakonzerwa chii? Mombe makaratidzwa. Ndakanyoratidzwa mombe ndina amai nahanzvadzi yangu. Ndaivava vakanga varipo nemudzimai wavo. Mukadzi wavo ndiye akatotuma mwana kutora mukombe kunoteka mvura. Amai vachindirondedzera. Iye andiudza kuti mombe ndeiyi. Pamba pake ndopandibanga. Amai vachindirondedzera ndichida zvaitaura amai. Ndobva tangopedza. Isi hatina kuzombogarawo pasi tikabva taenda kumba kwaamai. Iye mukomana wokutengesa mombe $550 yakenda ndauya nayo. Ndobva tamuka. Ndobva taenda kumba kwaamai. Iye mukomana iyeyo nababa mudiki wakabva waenda kwamurombedzi. Ndakasara ndiri pamba pana amai. Masikati. Zvatiri kuda mai. Chii chakazoita makaradzwa mombe ikazonzi yakaendepi? Kapera masvondo mairi. Ndokusenzwa kunzi mombe yanzi yakafa yakatoora kana kuti iona wakatoona yakafira kumakute uko. Ndingati komombe yaizofa kudaro sei? Inini ndaenda ava vakanditi eni muwakati mutaurira tete kuti mombe yavo ndinovaka. Ndikati nai zvakanaka ndokudzoka. Ndagara ndadzokera futi. Ava vakanditi ngati chitengesai kantane zvinhu zvake here. Handane mushini waichekesa nyama. Zvikanzi mushini uye akatengesa. Ko firiji yakafa. Ndokubva ndadi ndikati kochitengesai chimotikari ichi. Vakati ndozvatichaita izvozvo. Ini ndobva ndadi ndadzokera kuno kucheguru. Ndagara motikari iye yakatengeswa. Motikari yatengeswa. Ini ndobva ndaenda. Gogo. Ini ndiri kutorasika. Ndiri kuti apa munhu ane chikoro chenyu ndiani? Mwana wake. Mwana wevavo? Saka vamudati vakubatsirei? Nokuti mombe ndeyekumayi. Kubatsirai sei because tikunzwa kuti munhu wacho hapo mani. Baba. Ngapi munobatsirana sei nadzo dzenyu? Sorry, changami.
ini zviri kutaura hanzvadzi yangu zvese manyepo kwavaitengeserana mombe yavo inda handisibo kusvikira vapuhwa mombe yavo iyi yavari kutaura kuti vakauya ini nemukadzi wangu tiripo vakauya naamai vakaenda pamombe yavo yavakatenga vakateura mombe yavo vakaomberera mombe yavo vakaidira mvura. Inini ndanga ndiri kudandare kwangu havana mbonditaura ndo zvatainga kana mudzimai wangu aive kumba taive pamba matanga ari pamba vakaita chizezuru chavo padanga ipapo vakasumuka vakaenda. Ini kwavaibhadharana mari dzavo dzemombe dzese inda handisibo handina chandinoziva pakati ipapo. Saka zviri kundishamisa kuti ivo vava kuti vari kuda chii mari yavo kwandiri. Iye mukomana haana chinhu chaanacho munombofonera naye? Hatifonerana naye, mombe dzake akanga atengesa dzese. Akusa agara South Africa? Anga atengesa dzese mombe dzake. Saka ai muri kuti kudii paukama muri kuti muda kugadzisa sei? Mati paukama muri kuti muda kugadzisa sei nyaya yakadai? Ini handina magadzisani ngaite nekuti vavaita zvinhu zvavo ini handizvizivi. Ivo havana kubhuya kwandiri kuti hanzvadzi ndatenga mombe. Vari kuti kwai ina handapa ndinopinda. Pamusoro yechangamiri hanzvadzi yangu uyu andiudza kuti mwana wakati atetengawo pamombe yangu akabva azoenda. Hanzvadzi yangu yakandiudza kuti ndichatengesa chimotikari ichi. Chimotikari chaivo chemwana iyu chakazotengesewa. Ini ndobva ndaenda kumusha. Ndasvika ndiri kumba kwaamai hanzvadzi yangu yakauya akati sisire wakauya shando rakapera ndingadai ndakakupa mari. Kwakazouya mbuya vemukadzi wake akanga vatoriwo mari achiri kutengerai madhoro. Saka ndo vatakapa mari iyoyo. Zvisinei hanzvadzi ini ndichatsvanga mari zvishoma ndogozokupa. But vari kuramba? Vari kuramba zvavo ndakutaura zvakataura. Saka sorry nje. Baba. Mukomana baba aenda kasanyimola chiri pabati. Chiripi? Chimotikari chakategesa. Amai vakatengesa chimotikari ichi. Vakanditi tamupa mari yake. Mukomana uyu. Mombe asati atengesa. Mombe akanga atopedza dzese atengesa. Mombe dzaaitengesa pane mombe yaakatengeserawo. Saka chandisiri kuziva ini ndechekuti vari kuda kubhadharwa mombe yechipiri here pane mombe yavakarakidzwa vakaomberera mombe yavo. Handisi kuziva kuti inini vanoda kuti bhadharei pakati ipapo. Vakaomberera mombe yavo. Anoda kubhadharwa mombe chingani? Inoda kubhadharwa mombe yechingani, mombe makapuhwa ukaomberera. Vabvunze ivava danga riri pamba pavo. Zvose zvavari kutaura kuti vangu vasipere mukadzi wavo. Chokwadi vangu asi makapiwa mombe here? Mombe ndakapiwa ndakaireverera. Ikafa? Ikafa vakati yakaora. Vakati yakaora haina kuonekwa kumasvondo mairi ndatenga mombe. Saka hanzvadzi yangu motikari atengesa akati mari ndakapa mbuya vemukadzi wake vakati akadyiwa mari yedu kuti achitanga kutengera madhumbu. Saka sisini ndichatanga mari ndokupa. Iyi ndo pana ndakagara kutsvanga mari. Nguva yapera ndokubva ndadzokera futi kumusha. Ndipo ndakaita ka5 ndidzokera. Ndo pandakasvika kumba kwavo ndiine munin'ina wangu hanzvadzi yake uyu. Tasvika mumba muyangu ndikati bwidhi ndauya maapapi nenyaya yangu. Vakati inini ndandati ndinokutangira mombe yako ndikupa handichakupa. Nokuti hanzvadzi yako yakandituka pamurombedzi pazere vanhu akandinyadzisa. Ini ndatobuda mumombe iyo. Ndo zvakaita uyu. Konai bwidhi wazobuda mumombe iyo sei ndakakutuka here. Tete. Chiri kunetsa munhu wamakatengeserana naye mombe hapo. Yari haripo taiwana simba rekuti shamwari dii. Zvino ava ndibaba vemunhu haane makore anopfuura 18. Hatigoni kuvatongera nyaya imwe. But ndindatodero manzwa here. Hatigoni kutonga baba vane nyaya yemhosva yemwana wavo akura. Asi paukama hwenyu kana muda kugadzirisana munogona kunotsvagawo nzira dzamungagadzirisana nadzo. Izvozvo zvavari kunditaurira ndakati ndinokutsvagirai mombe
ndokutsvagirai mari yenyu zvishoma nezvishoma vari kunditaurira manyepo handina kumbogara vanotaura mazinzo here ndiri kuzvinzwa ndatisu hatigoni kutongai nenyaya yemwana wenyu manzisa asi mungamuda kuchengetedza ukama hwenyu masisi venyu kana mune zvamunoziva mumwoyo menyu kuti chiva pane zvakaiti vabatsirei kozi mombe yavo yeumhai mombe yavo yeumhai ichangamira asi mombe vakanongedzwa kamombe yavo zvese tazvinzwa vabvuma vega imi ndimakabvuma hii kuti sezvo mamusati maibvisa mudanga ichiri pano yafira mumaoko medu tisu takadla nyama yacho payakafa yava kubata kwaimo nyama handambodya ndizike zvakapasa hamusiri imi mwana amona aitikisa mombe ari pamba penyu ane musha wake ane musha wake mombe dzaigara pamba pangu ndobva aichengetera mombe achatora mombe achifudza ipapo paakatengesa mombe iyoyo achiuya nehanzvadzi yavo vakatouya kwandiri havana kugosvika vakangonanga padanga ipapo vachinongedzana mombe ini ndakatozosvika ipapo ndichiona kuti chi imwe nguva vanganongedzane mombe dzangu pamusoro mambongeza baba manje mambotakuti handambosvikako handambozodiyedzo mubvumbi ndakazosvika ndakumusati vakanongedza mombe isi dzangu isiri yavo makutobvuma futi taudza kuti zvamukutaura izvi tete zvikuta unohandwa dzenyu nemandidzi munozviziva kusada kumunogadzisanamunobhadhara sei mai ava nokuti mombe youmai mambo zvachokototaona mambo ati nokuti mombe ichi youmai kune kwesheni makababa munhu mukuru akutarakau mambo kuti ng'ombe youmai endai munotigara pasi muteseiamai inotaura chivanhu mwana wenyu ndimi futi murikutaura zvakanaka muchivanhu imi ndimba mbobhuri yacho yese saka imi munofanira kuigadzirisa kuti vana vagarisane zvakanaka kana amuzizii mombe dzadziri muyadhi menyu daimaita navo munotaura zvakanaka ndinoona mboenda hangu breka ndiri kutonga munhu asipo kunondiomera ndikunyeka kuti titonge mhosva yemunhu asipo zvondiremera baba ndaimubatsira hanzvadzi yenyu muvatsvagirewo chimwe chimunhu